kunyangwe vari vanhu vezano veG4 varikuda zvemareforms, vari vanana mukoma wangu asikuera kuti zvemareforms, hapana chinobudirira apa kana tisina kuchinja government. Chiripo ndechekuti tikabatsirana kuataka these people, tochizogara pasi tese tochigadzira anoita mutemo wenyika. Kana kuchitsvagwa government inosana kutonga nyika kubata matomo, zvinhu zvigadziriswa munyika zvakabvurungwa zvakabvarwa izvi. But chokwadi chiripo, kune vanhu vanofanira kusungwa vakaita sevakuru vejudiciary, vakuru vezeki, vakuru vemauto, vamwe vacho kwete vese, vakuru vemapurisa vamwe vacho. Kune vanhu vanofanira kusungwa, vaministers ari kufamba naMnangagwa. Kune mari dzakawanda dzakanyura, kune mari dzinofanira kuteerwa dziri kumhiri kwemakungwa. Upfumi hwenyika uri kuda naDubai vakanga vachiitwa nedzimwe nyika varume ava vane mushobo wekuti nesystem yekuti kana vachinge vaona kuti munyika mazvarira ingwe vanotiza vachienda kunogara kunana South Africa, kunana Dubai, kunana Malaysia, zvakaitwa naMugabe zviya, zvakaitwa nana Jonathan Mozviya. Maonero angu nepfungwa dzangu inini, pane kumwe kurarama nehasha. Stekera akazviita akaenda kuhondo, achibva kuhondo akasvikouraya murungu akamushungurudza before wasati waenda kuhondo, akamusvikomuendera kupurazi kwake kufama. I think kuti kunana macheke here kana kuti kunana marondera kana kuti kumanikali kuinyanga achaziva side racho. Pamwe pacho tinenge tine hasha maringe nesituation yatiri kuraramiswa. Munoona zvatiri kuita iko zvinezvi, vana vedu vakatadza kuenda kuzvikoro zvinoshamisa, vana vedu vakatadza kuenda zvikoro zvepamusoro, but vana vemapenzi vematsotsi ndio vari kufunda zvikoro zvepamusoro ndio vari kudya vachiguta. Isusu vana vedu vari kutambura, vana vedu vari kudzungaira, hama dzedu dziri kudzungaira, shamwari dzedu dziri kudzungaira, machechi chaiwo atinopinda kwasara vanhu vashoma chaiwo. Vazhinji wapera kuheduka kuenda kunoita chimbavha, vazhinji wapera kuita marasta, wapera kuita chihure. Chechi dzacho da kutsemuka kwacho hakuchisina, maturo kwakungotsemurana pamusana pekutsvaga sadza, kutsvaga chouwiri. Hakusina chechi iri honest nowadays munyika yedu yeZimbabwe. Hai, wasara machechi atosara ndihaini ma-international churches, wana Roma, ana Anglican, Salvation Army, wana Chitawara, wana Hwisiri, nemamwe machechi akasiyana ma-internationals, chechi hombe idzi. Haikuona idzi ana papa idzi. Wesi nyaya dzokungoti machechi acho ari munyika ayekubira vanhu, nekuti president wacho imbavhawo, saka anenge achitendera hake kuti zviitike. Saka vanhu vane machances ende president munongoziva kuti unoshandisa vanhu vemachechi iwawa kuinvita vanhu kana kuti kudaidza vanhu kana kuti kushandisa vanhu. Unotungamidza vanhu vemachechi mazuva anaya. Vanhu vemachechi ndio vakutotanga kutosapota kufa kwevanhu, kuuraya kwevanhu, ndio vatova mamanhikirikini, wana Mujiba nana Chimbwiro webato reZANU-PF, vatungamiriri mabhishopu vemachurch nemapastor. Saka mukaenda kuchipostori dzachechi dzenhaka dzemadzinza, dzachechi dzesadza, mapostori acho anenge achitohwandira kuti dai Mnangagwa angouyawo nekwavari wawanawo sadza kana kuti wawanawo something, because zvegumi hazvichawanika kumachechi kwacho. Saka inini maonero andiri kuita ndeyekuti zvinhu zvemuZimbabwe zvese kubvira kana kuchinamato kwacho hakusina chiri free and fair, hakusina kunamata kuijekerere. Kaenda kuchinamato kwacho vanhu vari kurwa pasi pedzoka, vanhu vari kushandiswa. Saka hapana panonzi Mwari wachazodzika kana Jesu wachauya, noti nyika yeZimbabwe. Jesu anouya hauyi nyika yeZimbabwe. Jesu anotodzika kundzimwe dzike sedzi. Nyika yeZimbabwe it's a Gehenna, it's a desert Gehenna, Gehenna riya. Because vanhu varimo chaukamu kuti munhu anonamata Mwari ane nzara, akarara nenzara nezuro. Aukamu kuti munhu anonamata Mwari achida mukadzi, vana akatizwa nomurume, kana kuti murume wacho achihurirwa, kana kuti zvinhu zvacho zvangoshata, zvangova zvichitsotsi zvega zvisina kukwana, zvisina kwazviri kuenda. Saka inini hangu pache zvangu ndandiri kutaura kuti onai maZimbabwenzi, inini ndoda kutaura chokwadi, enka yangu iri panhau yevanhu vanoda kuita program yerevolution, kuitora kuita program yebato. Ndo pandiri kuti inini ipapo mai tinovhiringana, tinopesana. Ndo panondipa hasha nechiki ipapo. Noti kuti handisi kuziva direction yekuri kuenda revolution, kana kuti handisi kuziva chinangwa cherevolution. Very very intelligent papolitics. Ndimwe ari kuziva chaizvo kutodarika iwe unofunga kuti wakangwara. But nyaya iripo ndeyekuti ukazoda kushandisa zita rechipower chibato kana zita remunhu, inini tinopesana ipapo. Nyaya yerevolution ainei nokuti tiri kusapota vachamisa here kana kuti hatisi kuwasapota. Nyaya yerevolution ndeye vana veZimbabwe. Nyaya yerevolution hainei nokutungamidza zita ravachamisa kana kukambendera vachamisa. Nyaya yerevolution hainei nokukambendera vachiwenga, hainei nokutungamidza vachiwenga. Vachiwenga tinozovatungamidza kana kuti vachamisa panhau yerevolution, noti panhau yekutonga nyika. Kutonga nyika zviri kuuya, zviri munzira.
andiri muri kuzviona ende zvakataitika vanhu vari vakasarudza munhu vakasarudza zvikabhaizika nanhasi unoyu vanhu vari kuziva munhu wavo zvokutonga nyika itse secret yevanhu mumwoyo mevanhu iyoyo haisi secret yevanhu vari mumachannel kana kuti mumawhatsapp group unogona kufungidzira kuti vanhu ava ndevachamisa ka vanhu ivavo vasitori vachamisa otherwise vachatosapota munhu achazouya kana kuti unogona kusapota vanhu ava vachifungidzwa ndevachivenga vachizotosapota mumwe munhu achazouyawo muzano macho saka nyaya yekuda kukambena kana kushandiswa kuita papeti kana kuita sometimes vanhu vari kushandiswa kupidigura revolution vachishandisa mweya wekuti vanhu varambe vari mumudhu yokutsamwirana nokumudhurirana otherwise vanocreate a fight murevolution because ivo pachezvavo vamwe vachona vari kupuhwa mari nemadhona kuti vamirire vanhu vavakamiririra vamwe vacho vari kubhadharwa mari nevanhu vemapato kana kuti nevanhu vari kuningira mapato kana kuti vamwe vacho vari kuuya vachiita sekunge vanosapota vachamisa kana kuti vanosapota vamunangagwa but havasitombori masapota vachamisa zvachose ende havatomudi chamisa vacho but paground tinenge tinawo magrupu mawhatsapp grupu vanhu vanomira chaizvo kutaura zvakanaka chaizvo kwenenzvira kusapota vachamisa but chamisa vacho haatowazivi ende chamisa vacho ende ivo chamisa vacho havatomudi vanhu vazhinji vari kuprezenda sokunge vanhu vachiwenga but chiwenga vanhu vacho haatowazivi ende asiri ari kuvatuma kana nekutaura pafoni chaiko nachiwenga vacho havatotaudzane kana pafoni kana nageza vacho havatozikanwi kana pafoni pacho chaipo chaipo asi kuti kuna ana Pinimidzai naana Pemberai naana Pisati Dzimure naana Tinhai Dzigwe naana Jozula Tizirai vanongopinimidza paitika chinhu ngawana Douglas Monzora kuti ZANU-PF kwainenge yakaenda kuita maelection wana Douglas Monzora ndokwaanda kupinimidza kuvharidzira mwaya ndowe wamwana wanda kumiramira kuti wasuduruke varige kuswedera pedyo nechi wana Douglas vanoshandisa vanotaka kuenda kuita chamupiri gori vasina kupfeka ikoko kupiri guka vanhu votaka kuvhunduka vanotaka kuti unoti zvino musoro zvikuti wana Douglas Monzora ndezvekuda kuvharidzira kutsvaga pfungwa dzevanhu kuti indi kudisturba but vanenge vari vanhu vari kuitira zvinhu zvese izvi kutambira ZANU-PF front pese paita ZANU-PF maelection Douglas Monzora unotanga watumwa kuenda kovhiringidza usafungidzwa kuti pane chinhu chaanonhonga kana chaanowana handi mazviona wana Shabangu wese vaya saka nowadays inini sababa chinogure ndiri kutaura ndichiti hongu ndinozviziva kuti vanhu munozviziva kuti ini ndosapota advocate Nelson Chamisa munozviziva kuti ndosapota opposition party but ndiri kuti ini ndakagamuchira revolution sechirongwa chakanaka ini ndakagamuchira chirongwa chakataurwa navakomana ava vanana tocha nevamwe vese vana Saruwaka zvavari kuedza kutsanangura kuexplaina vana Ningirikini uyo vanonzaniko uyo vana Mapengo nevamwe vakasiyana vana Mudhara Ningirikini Mudiwa tine vanhu vakawanda vari mutimu revolution tine vanhu vakawanda stereki vari mutimu revolution ndikutaura pamedia handisi kutaura maleaders ndikutaura pamedia pamachannels edu nemawhatsapp group tine timu rakawanda stereki rimwe racho hatigone kuribata kana kuriziva tinawo wana Junior Geza tinawo that revolution so chiripo ndechekuti ndoda kutaura nemagentlemen hondo payakarwiwa haina kurwiwa nemapato achiti toda kuzorwira kunotonga nyika kana kuti kurwira kuti tizopuwa mari tizodya tichiguta hondo payakarwiwa haina kurwiwa neZANU-PF iri yoga vabereki vaioparita pavo wana Mujibha pavo ZANU-La Forces yaioparitawo iri kwayo ZAPU iri kwayo yanangomo but vanhu ivava vese vakanga vari against varungu vakanga vari against hurumende yaSmith wanangomo chaiwo but vaitoita imwe nguva yavaizofambirana mukaona kuti wana Herbert Chitepo vaibva kuMozambique vachienda kuZambia kwakuna ana Chitepo akazofira kuZambia kwakuna ana Ningirikini vaifambirana ende vaigara pasi vachionesana vanhu ivava vese hapana weZAPU wanga vasingaridziri pfuti weZANU-La wanga vasingaridziri pfuti weZAPU but dai yanga iri nguva inei wafana nana sisi vamwe ndopavanoti vachiti ukaona munhu weZAPU akusapota weZANU-La unzi Amurakashi ukaona weZANU-La akusapota weZAPU unzi Murakashi zvinodisturba vanhu vototadza kushanda nokusvika zita rokunzi tozonzi ndiri Murakashi kana kuti kutaura zveZANU-PF kana kunaka kwachiwenga nenyaya yekuti vanhu ndinosapota nawo Chamisa vanhu ndinofamba nawo naChamisa vanenge vakangoteya chete kuda kumuona paanotsauka akangotaura zvachiwenga chete kana zvageza toda kubva tatoziva kuti chinogurei Murakashi mamuona Murakashi uya hazivi zvaanoita vari kufamba wana naChiwenga vari kusapota Chiwenga vakangotaura zvaChamisa mukati nekunaka nebasa raChamisa zvonzi mamuona takagara tichikuudzai kuti uyu haasi munhu weZANU-PF bawo Murakashi uyu so nyaya idzodzo dzinotikanganisa parevolution yatiinayo nhasi uno ndiri kutaura it's a polite way yandiri kutaura nayo the soft way handisi kutaura nevoice rakashata nehashaba but nyaya yandiri kutsanangura panapa ndeyekuti tikasiya mweya wokuti kwangu ndikuzanu timbodzoka panguva yechimurenga chedu pakurwa kwatakaita
kuti vana Zapu vanga variko, vana Zanla vanga variko, vana Natekere vakanga variko, vana Mzuri vakanga variko. Tikasiya nyaya iyoyo toita zvinhu zvokurwira nyika, tofamba nenyika, toita zvenyika, vabereki vakabatana nyika yese kubatsiridza makomrade, kuvawiga chaiko kuvawiga, vaivigwa mudzimba makomrade aya, vaibikirwa sadza nana mai nana baba makomrade aya, vanga vasingatengesi. So nyaya iripo ndeyekuti now vamwe vanogona kutadza kuzvinzwisisa kuti hondo inotanga sei. Zvakafanana nekuti now tiri mu World War 3 but unonzwa vanhu vachiti chichachaya World War 3 inotanga seiko. Tarisa pakaitwa panguva First World War ne Second World War 2, World War 2 and World War 1. Tarisa zvakaitika, kwaiva na 19 Code nana ndikomubatanidzwa nyika dzakasiyana siyana. Kwakangotanga na Austria Hungary awo, na Austria Hungary versus Ningirikini iyo inonzi Zaniko iyo yakanisa nayo. Mukaenda pa First World War munonyatsoona kuti panga anana Moroccan crisis and so forth. Kuno wakaita history isati nakaenda kuchikoro zvedu tiri madofo. But nyaya iripo chacha ndeyekuti mukazvitarisa izvozvo kutanga kwehondo hurumende dzepasi rino adziri kuti vanhu vazive kuti hondo yatanga yeWorld War, nokuti vanhu vanovhunduka zvinokonzeresa nyonga pasi rese. But kufamba kuri kuti America ichitorwa nyika one by one zvairi kuita izvozvo nana Israel vaya nana Iran nana Ningirino nedzimwe nyika, iri kutoenda ichigena power itogena ground, iri kureduce mapowers, masanction ainopa dzimwe nyika aya nekudyara mauto kune dzimwe nyika kwairita kuya ndo kunonzi kusunga super power ikoko, kunonzi kugena ground. Vana Russia zvavari kutoita zviya zviyawo futi vari kutogena ground, vari kutorwisawo, vari kutotora mapowers vachita, ndo kunonzi kugena ground ikoko. Mukabva ipapo mukaenda vana China vari kutogena ground. Ani muri kuzviona, ndo inonzi Third World War. Titori muhondo because mukaenda kunyika dziri kumusoro kuna Taiwan zvakatotasana na China izvozvi. Ine America mukati honde kana na China mukati, wana Russia mukati, wana North Korea mukati. Mukaenda ku Ukraine kuna ana China varimo mukati, wana Russia varimo mukati, wana North Korea, wana Iran, wana America, wana European countries. Mukaenda ku Israel ne Iran, so kuna na Yemen kweso. Saka ndo inonzi Third World War. Pamunozonyatsoona chaputika kuti changanduma, hondo inenge yabvira kurefu, pakazorova Hiroshima ne America. Hondo yakanga yatsuka ropa yakutonofinishwa. America yakanga yakutonorowa kaunda ne Japan, yakutoesera padiki mashipi ya America mazhinji akasingwa ne Japan. America yakanga pasina kushandisa nuclear, America yanga yarowa yatsikwa ne Japan ya. Na Japan yanyorana na America kuti mangwana chayo sondorino chayo yatisangana. Japan yaibva yatomanhera achewa, Japan yaibva yatopinda munzira kuenda kutorwisa America. Saka muri kuona kuti hondo yakazonzi paitwa Ningirikini manje nuclear yashandiswa nzira, vanhu vakazobvuma kuti tiri mu World War 2. Saka tiri mu World War 2 iri kufamba step by step. Ndo zvakafanana nehondo yedu yemuZimbabwe, tiri kufamba step by step. Zvinhu zviri kuitwa neZANU-PF, it's a war against povo. Saka vanhu havasi kuziva kuti vana ZANU-PF vari kuita inonzi colonization, kucolonize mind dzevanhu nemari nemotikari. Saka vanhu pavanozochechuka, nyika inenge yaenda, nyika inenge yamumaoko memafamily, nyika inenge yamukati mezvikwata, kureva kuti povo chaya nyika inenge ya family kana kuti inenge ya company, nyika inenge ya industry kana kuti ya company yevanhu vanoverengeka kuti ava ndo varidzi venyika yeZimbabwe, like business. Saka vanhu vese vanenge vasisina simba zvokuti kana maelection tikatendera nyaya iyoyi kuti iitike. Chandinoda kukuudzai mazivao ndechekuti muzive kuti 2030 ichingokwana, ichingobudira, ichingopasa, Zimbabwe yakupinda mune inonzi one party state yekuChina, inonzi one party state yekuna North Korea, yekuna nani kuya inofamba neushe nedzimba dzakarwira kuti nyika iende mumaoko mevanhu vashoma. Vabereki vari kuuraya future yemageneration nemageneration achateera, iwo vanenge vafa. Mukangoona 2030 yasvika muZimbabwe hamusisina maelection achaitwa. Ndoda kukutaurirai maZimbabwenzi, mungava muri kumamisha, kunze kwenyika, kumatowns kupi. Saka pari zvinezvi varume vari kuda kufaitira one because inonzi 2030 kusvika 2030 yacho ichanzwa munanga havana kupedza basa rawo. Zviri beta kuti vasvike 2035. So kupedzisira kuchapedzisira wangu machanges ezano. Saka kwatiri kunanga chaiko tiri kugadzira tiri kubuilda ushe hwevanhu vashoma vari muZANU-PF. Vazhinji varimo ivo vaya vari kubatsira munangagwa vaya. Vamwe vacho havatozivi kuti vachapedza kuurayiwa zvakangoitwa mageneral zviya. Vamwe vacho vachagumurwa vachidzingwa mubato
vamwe vachona ndo vachazotanga kupengereka papaya kutanga kukambena zvikuita vana mukoma wangu Kasukwere uyo ati muningina tona mukoma wangu Kasukwere vakutaura iko zvino vana Jonathan Moyo vanani vese vakunze vakadzingwa but vanga vari muhurumende yaRobert Mugabe andi muri kuzviona. Saka vazhinji vese vana Mutsvangu vamuri kuona vese vana vari kupuwa mari vana Ningirikina kana Muriswa nevamwe vese vana kila uyo yanzani kamuromo nenge maripi seningi aka mama ningi aka kanzani aka kuningirikina kainzi kaitaura kuti kwanzi munanga gwachiishinya kakutorwa mukadzi achipuwa Joseph Kabila vanodzingwa vazhinji vacho the rest vanagarwa vese vaya vanodzingwa vaya kuchapinda krimu yevana Munangagwa nevana Kazembe naZiyambi ndivo vanenge vavaridziwe yenyika. Badala ese achadzingwa aizviziva kuti vana Ningi vachadzingwa ndiani kana kuti vachabudiswa mubato. Vana Ningirikini uyo comrade wekubhuera uyo Chinotimba aiziva kuti vana Didmus Mutasa vachadzingwa ndiani, aiziva kuti vana David Baranyatwa vachadzingwa ndiani, aiziva kuti vana Mai Mujuru vacha. Saka nyaya iripo ndeyekuti ava varume ava zvituta zviri kufamba naMunangagwa izvi hazvina zvazviri kuziva, kushandiswa chete. But vana Munangagwa matsotsi nevana Ziyambi nevana Mutsvangwa nevana matsotsi, kushandiswa chete kuri kuitwa kana maovheti madhara ekushandiswa chete kuya. Pane chinhu chiri kushandiswa kugadzisa zvinhu, vari kutenga nyika nemari varume ava, kutenga nemari iri mari yemunyika imo mufuti yepamineral. Saka ndiri kukumbirisa zvikuru vana veZimbabwe, ndini Baba Chinogure, kuti ngatichisununguranai nevakomana veG40. Vana Kasukwere ngavave vanhu vari free kuparticipate muG40 mu this revolution, tichisiya mweya wokumborovana uya nyama yakaora yakanuna inosvikanga yega, vakasvikanga vega vana Kasukwere kudhara, vakatozviona vakatokanganisa ende vakatonyira muswe kudhara, vakazviziva kuti vakakanganisa pana Jonathan Moyo. Iko zvinezvi vari tena vari vamachua vanhingirikina iko zvinezvi. Saka chiripo ndechekuti isusu ngatichirege kuramba tichichirwa. Vana Munangagwa kana vari kurwa neG40, isusu ngatichibatanai neG40, ngatichibatanai neopposition, ngatichibatanai nevanhu vashoma vabuda naChiwenga vacho kubva kuNingira, vabuda naNageza vacho kubva kuZANU-PF vacho. Ngatichimiraise chinhu chimwe chete, tichibatsirana nevarume veopposition. Chatakukumbira ndechekuti vanana Kasukwere, vana Jonathan Moyo, vanana Ningi vese vana Zhuwawu, vanani vese vaya vachiita kuti vaise moyo pamwe chete nana Chamisa, vachibatana kunga kunana TikTok, YouTube, kunga kupi kwavanosangana kwavanogona kukurukura. Vana Baba Chiwenga vachibatana nana Kasukwere nana Ningirikini vese vaya nana Jonathan Moyo nana Chamisa. Pari zvinezvi tikada kurwisa kuti titi vaChamisa vanofana kutonga nyika inei, vanaitonga rini kusvika rini kana tisina kuisunungura, tisina kurwira? Ndawa nyika haitongweka pasina kusunungurwa. Dai makomrade vasina kuenda kuhondo, vaMugabe vangadai vasina kutonga nyika inei. Saka vaChamisa vari kuzikanwa kuti ndiye munhu ari kudiwa, vaChamisa ruzikanwa ndo vakawina maelection, but doro kupinda naro pakuzotonga nyika yacho manje. Varume ava kana ikanzi mitemo yemareferendum iri kutaurwa kunyange kuopposition, aimbofa yakapasa nyaya yereferendum ishi. Azvive zvakaita nyika dzemuSADC matsotsi dzinodziridzana, kana United Nations ikataura sei kana SADC ikataura sei, azvibudirire zviya izvi kunyengedzana nepfungwa kuya. Reforms aambofa akabudirira kana vanhu vakasajamuka kuchinja government. Kunyange vari vanhu vezano veG40 varikuita zvemareforms, vari vana mukoma wangu Kasukwere varikuita nezvemareforms, hapana chinobudirira apa kana tisina kuchinja government. Chiripo ndechekuti tikabatsirana kuataka these people, tochizogara pasi tese tochigadzira anominda mutemo wenyika, kana kuchitsvagwa government inosana kutonga nyika kubata matomo, zvinhu zvigadziriswa munyika zvakabvurunwa zvakabvarwa izvi. But chokwadi chiripo, kune vanhu vanofanira kusungwa vakaita sevakuru vejudiciary, vakuru vezeki, vakuru vemauto, vamwe vacho kwete vese, vakuru vemapurisa vamwe vacho. Kune vanhu vanofanira kusungwa, maministers ari kufamba naMunangagwa. Kune mari dzakawanda dzakanyura, kune mari dzinofanira kuteerwa dziri kumhiri kwemakungwa. Upfumi hwenyika uri kuona Dubai vakanga vachiswa nedzimwe nyika, varume ava vane mushobo wekuti nesystem yekuti kana vachinge vaona kuti munyika mazvarira ingwe, vanotiza vachienda kunogara kunana South Africa, kunana Dubai, kunana Malaysia, zvakaitwa naMugabe zviya, zvakaitwa nana Jonathan Moyo zviya. Vakanga vatoinvesta kudhara vana Jonathan Moyo, vana Kasukwere ngo vatoinvesta muSouth Africa mudhara, vatowana zvinhu kudhara. Vari kupuwa mota nemari, vai ndo vanosara vari paground, varume vese vanotiza ava. Saka inini ndiri kutaura ndichiti manje anaya ndanga ndichifungidzira kuti nyaya yekutaura zveG40 haisi nyaya yekuti ndakupanduka ndakusapota G40, but inyaya yekuti kana tikada kuvengana tinosvika kupi kana tikarwa hondo yacho takaparadzana, kuti imwe imbwa iri kuenda nokuku imwe nokukudzi, akomana imwe kuseri kwegomo imwe kuseri kwegomo, inowana zvinoiwana kuseri kwegomo ikoko, iri kuseri kwegomo inozviziva sei?
Saka ini ndandiri kufungidzira kuti vanakasukuwere dai tarega kuchiwarasa, tachiwasunungura kuti vapinde murevolution. Tachiita kuti vanakasukuwere vane shamwari dzavanochidzana nadzo dzedzimwe nyika, vane shamwari dzavanochidzana nadzo dziri munyika. Vakomana veG40 wayo vane mapowers mamwe avainavo. Iwayo mapowers iwayo tikarasikirwa nawo mapowers iwayo ananakasukuwere iwayo. Kune mapowers ananakasukuwere mamwe asikagoni kuwanikwa kuopposition. Kune mapowers eopposition asikagoni kuwanikwa nanakasukuwere. Kune mapowers ana Chiwenga asikagoni kukwanisikana nanakasukuwere kana kuti nana Chamisa. So nyaya iripo ndeyekuti takati tifana kuti tichibatana isusu sema supporters ema TV, sema supporters ema political party, isusu savatsigiri vaChiwenga tosiya nyaya yekuzvitutumadza, savatsigiri vaChamisa tosiya nyaya yekuzvitutumadza, tosiya nyaya yoku vari kuita zvavari kuita kubatwa ngavaite zvavari kuita. Hatisi kurambidza bakwete nekuti tese tiri kufambirana, but musiyano wemashandiro chete. Vari kuopposition ngavaite zvavari kuita paground, vari muZANU-PF kunana Chiwenga ikoko ngavaite zvavari kuita, vari kuG40 but isusu vakomana nevasikana vazhinji on the side papublic pachena ngatibatanei, tisunungure vana mai mujuru, tigone kubatanawo zvakanaka. Tirege kuti nokuti mai mujuru vakanga vari muZANU-PF, nokuti mai mujuru ndo vakazodai vakazoshanda. Ngatisunungurei vese varume vese vari muZimbabwe vakashanda naRobert Mugabe, ngativagamuchirei. Varume vese vakashanda nana Mugabe, vakashanda nana Ngomo wese, vakomana veZAPU, ngativagamuchirei zvakanaka. Ngatibatanei zvakanaka nevakomana veZAPU, ngatibatanei zvakanaka nevakomana veZAPU, tishandidzane pamwe chete. Saka ndiri kukumbira kuti tibise mweya wekuti muri mashona, muri mandevere. Nyika ino iri kufa haisi yemandevere chete, hairi kufira mandevere chete, haisi kufira mashona chete. Zvinhu zviri kushata hazvisi kushatira mandevere chete, hazvisi kushatira mashona chete, kana machangani chete, kana mandau chete, kana mazezuru chete, kana kuti mavhitori chete, kana kuti makorekore chete, kana kuti matonga. Nyika iri kushatira nyika yese sewhole yeZimbabwe. Inini ndandiri kufungidzwa dai tangopindwa nemweya uya wekuziva kuti isusu mai manje anaya hatina mutungamiriri pari zvino nyika yeZimbabwe. Wangu tina vaChamisa but havasi mupava, havasi kutonga. Tina vaChiwenga havasi mupava, havasi kutonga. Tina G40 vakomana G40 havasi kutonga. Tina vana mai mujuru havasi kutonga. So nyaya iripo chatinorwira chii? Hapana kana bato riri kutonga apa pavanhu vese vari kuita against Mnangagwa. And hapana kana vanhu vari kuiona Mnangagwa apa. Kana kuti muti vamwe vana chinogoresa kavakusa kuti G40, hatina kana chatiri kudya G40 isu. Kana chatiri kudya kuopposition hapana. Kana kuZANU-PF kwacho hapana. It's a sacrificing, yokusacrifice kushandira nyika. Saka chandiri kukumbira nechekuti pakuda timu inogona kukurukura nekutaurirana nana Kasukuwere, nana Jonathan Moyo, nana wese vakomana vananingiri vese vaya, vakomana G40 vese, nana mai Mugabe vese, vanana mai Mugabe vaya, nana vana Bona vese vasikanawo, vana Robert Junior, vana Chatunga. Dai tachibatana taita kuti tirege kuita mweya wekuningira, tatora even vana mai Mugabe, vana Grace vaya ngavauye padhuze nerevolution, tifambe pamwe chete. Ndiwo mai venyika ka, ndiwo mai venyika vaya Grace. Zvizhinji zvokuhondo dzemuZANU dzimwe zvatinopindira hatina zira nazvo, ende zvimwe zvacho namakuwa aiitika muZANU-PF. So isusu chiripo nechekuti ngatiedze kubatana nevanhu ivavo zvakanaka, ngatibatanei navaChamisa futi zvakanaka. Ende ivo vana mai Mugabe ngavaedze kuona vaChamisa vachivaisa paposition dzavo, ngavazive opposition kuti yagara ishungurudzwa zvakaita sei, yakahwina kangani. Even Mugabe chayakasiya ati Chamisa ngaatonge, but yakashungurudzwa. Andi muri kupaona. Saka isusu ngatichiregai kupatsanura kurasa kana kuchirwisa mapowers avaChiwenga. Toti vaChiwenga vari kuatakwa neZANU-PF nana Mugabe, isusu kuno kutoa atakawo futi. Simba racho vanorizoriwana kupi? Unoziva munhu kana achidya chinhu akadya uchitanga wambomurova mbama, achidya uchimbomurova mbama kuti saka uchikwata iwewe uri kudya sadza redu. Unoziva sadza racho anosvika panguva yekuzorisiya panze, kana vari vana vadiki unozomuna akungochema misodzi achisvima wakabata musuwo wesadza so. Saka nyaya iripo ndeyekuti isusu ngatidziirirei vaChiwenga hondo yavari kusangana nayo. Isusu ngatichitomirai kuti against vanhu vari kupuwa dzimota, vanhu vana Mnangagwa, kunga kumaruzefa, kumatowns, ngatichirwirai vaGeza, ngatichirwirai vaChamisa. VaChamisa nanhasi vakasungwa mbira dzakono, havasi kugona kuti vanyatsokamera zvakasununguka, havasi kugona kuti vataure zvakasununguka. Vanhu vakangorarama upenyu huya hweuranda, huya hwetsanga yakangosungwa iri mvura. So tichirwira vaChamisa kuti vasunungwe kubuda pachena zvavari kuronga nezvavari kufunga vana naChiwenga. Saka isusu ngatiregei kuita sokuti tiri kusapota hunhu hwaMnangagwa kana zvido zvana Mnangagwa futi. Ndava kana munhu akatanga mai manje kukambena achikambenera vaChiwenga kana kuti achitaura zvavaChamisa mumedia, kureva kuti pane hondo yekupesana pakati pevanhu vaChamisa nevanhu vaChiwenga, kureva kuti pane hondo pakati peG40 nevanhu veopposition kana kuti vanhu veZANU-PF.
which means taakuita ngemadhipatimenti okuti iyo iri kumhanya nekoko iri kumhanya nekoko, tinobata here mhuka yacho. So ndikukumbisa zvikuru kuti dai taita marikurutsu evanhu vanotaura nevanhu veG40, evanhu vanotaura nana baba Chamisa, evanhu vanotaura nana baba Chiwenga paground pachigadzirwa, nokuti kwatiri kuenda chaiko chaiko inini baba chinogona ndichitaura panapa kune vanhu vanogona kusendera odheya vaChiwenga kana kuti vageza kana kuti vakasukwere oro Mai Mugabe oro wakawanda wanda. Atichakwanisa manje kununura nyika yedu nemuromo kana neballpoint kana nemaelection. Pari zvino izvi pakuda a new strategy yekuti kana zvichinge zvasvika palevel yazvawa izvi zvakuda kuti tichiita sei. Kune vanoziva politics vari kuziva ndataura kuti kudii, kune vakarwa hondo vanoziva ndataura kuti kudii. Ipapo pa situation iyoyo manje yandiri kubvunza kuti kana zvadai tofanira kuchidini, iyoyo situation yandabvunza iyoyo haigone kurwiwa nevanhu vakaparadzana, yakuda kuchisa musoro pamwe chete, kwakuchibatana. Utungamiriri huri G40, uri kuopposition, uri kuZANU-PF, umwe wacho uri kwanana Chiwenga uya wese vana Mai Mugabe vanana wese kwakuchibatana. Isusu paground vanosapota vana Mai Mugabe, vanosapota vanana Ziyama, vana Kasukwere, vanosapota vana Chiwenga, vanosapota vana Chamisa, tochibatana tese, tochikuza vanhu, tochikamira chikuza vanhu, timhanyisana neCongress iri kuda kuitwa kwaMutare iyo isati yasvika. Panofanira kuti paitike zvimwe zvinhu. Saka isu tinofanira kuti timotivatize kuti vana baba Chiwenga vachitaura nemauto nemapurisa ikoko vachiparidza vhangeri, vana baba Geza, vanana baba Kasukwere vachitaura nemapurisa nevamwe vari mukati mehurumende dzeZimbabwe, vanana Mai Mugabe nedzimwe nyika, nemauto edzimwe nyika, nesekiriti edzimwe nyika, nemapuresidenti edzimwe nyika. So tochibatana tosangana pakati, then kuti tibude nechinhu chakanaka, nokuti nyika yedu tikangopera mukutaura muWhatsApp unotaura zvakanaka Sereki Saruwaka ari muchannel yake, unotaura zvakanaka Sereki baba Chinogura ari muchannel yawo, vanotaura zvakanaka Sereki baba Mudiwa ari pachannel yawo, vana Traore vachiitawo zvavari kuita naBalista, vana Jeff Judah, but chinobudiswa nechannel chii chabuda muchannel. Vanhu vezano vari kufamba vachienda mberi vachiita zvavari kutoita, vanenge vachitongoti vanopenga vateedzerwa, vamwe vachitongoti media inoteedzerwa here. Saka zvirege kuita sokuti isusu tinoperera pamedia pamuromo sepinjisi. Ngatichiitai kuti tichisvika palevel rokuti tichigarisana pasi, tichiwa vanhu vanochikurukura nekuchionesana vision yemberi, tidzivise chinhu ichi cha 2030 ichi, because 2030 chikopasa chete. Wakomana nevasikana vari muZimbabwe nemi mumapolitician mumwe machannel akasiyana siyana vakaswera ndau kutaurira ichokwadi, mungangotaura maaction muWhatsApp, muFacebook, TikTok, what izvo zvazvisunungura nyika izvo comrade. Imimi budai pachena pamberi peZimbabwe vakasukwere, uyai kune vanhu, regai kutaura makahwanda pakona. Tiri kuti chiuya itistaa kuti chipinda chibudikira zvakasimba, vanana Jonathan Moyo, vanana Mai Mugabe, chiregai kuita zvekuhwanda zvokungoti turu tumashoko makahwanda. Chiuya ipa ground vakasukwere tichikurukura teka ndini baba Chinogona ndikutaura utungamiri chibatana ina na baba Chamisa, regeranai previous nemani ngekuti tiri muhondo tese takatotadza takakanya, but now vanhu vese vakuchizviona kuti maelection akanga achikanganiswa anga asiri maelection, chitsotsi chaitwa, judiciary yanga yakapambwa, zeki yanga yakapambwa, army security nyika yakapambwa, yakakepishwa, mari yenyika yakepishwa iko zvinezvi. Saka isusu ngatichigarai pasi, vana vedu havachaenda kuchikoro, vavo ndo vana ndo vakudzidza kumirwa makungwa, vana vedu havacharapwa zvipatara zvino, ivo vakarwara vanoenda kunorapwa kuIndia nekuChina, isusu tiri kufanira kuenda kumaprofita nekung'anga. Zvinhu asisita kumira zvakanaka, marodzi afa, matowns adhakwa, vakadzi vemisika chaivo vanotengesa vasina rusununguko, mavhenda asina rusununguko, mahwindi, makorokoza, varimi chaivo vasina rusununguko munyika yedu yeZimbabwe. Mauto kuti vataure chaiko vanotya, mapurisa kuti vataure vari kutya, machechi kuti ataure chaizvo kungoramba zvataura Mnangagwa chaizvo, chechi yacho inopesera yavhara. Saka tiri kuti isusu ngatibatanei varume, tirege kuchitara maprevious yekuti Kasukwere akadai, Mai Mugabe vakanga vazodai, Chamisa ane zvakazodai, Chiwenga vakadai. Ngatichitauriranai pa situation yasvika panapa yokuti kana vana Superman ndivanzira vakutaura zvakadaro kuna general, vanana anhingirikini avo Temba mwana Muriswa uyo, Temba Muriswa vakutaura zvakadaro pamberi pa neuyo mucomrade uyo anonzi Aniko yakanongedzera Chiwenga achitaura kuti Chiwenga hauna simba, hauna zvinhu zvakapfumwa nenyika hamusi kuona kuti iko zvinezvi isu tikaatakawo futi achazotibatsira nokuti vana Chiwenga vane simba nyana mbichana kumauto, vane simba nyana, vane ruzivo maningi zvakanyanya, vana Geza nenyaya yesecurity, vese vanana Kasukwere vane ruzivo maererano nezvekusecurity uko, vachivamisa vane ruzivo maererano nedevelopment nekutungamirira nekudini zvimwe zvakanomutemo nezvemutemo.
nezvimwe. So nyaya iripo ndeyekuti isusu ngatichiregai kuchitora maprevious ezvatakaitirana. Pati chokwadi chiripo ndechekuti inini ndinoshatirwa navanhu vanozopinda muground voda kundibhabhatidzira kubato rimwe kana kuti kundikukambena zita romunhu, ipapo tinopesana. Mukaona munhu ataura zvisina basa, ibvai mamutsiura ipapo kuti wakuda kukanganisa program. Isusu ngatirambei takabatana sevana veZimbabwe. Ende chiripo mai manjana yaka tiri kukurudzira kuti pachita mobilization inoitwa munyika dzese, pachita zvikwata nemateams anofamba munyika dzese kuvana veZimbabwe, achiedza kudzidzisa nekukurudzira vana veZimbabwe. Vanga vari muSouth Africa, vari muBotswana, vari kupi kuAmerica kupi. Ende nanhasi uno tinokumbira kuti mademonstration achitowanda kunyika dzese pasi rino, achitowanda. Tichokurudzira mademonstration akawanda kunana Europe, kunana America, kunana Canada. Tirambe 2030 iri kutaurwa nyika dzese dzitibatsire tipindire. Saka pakudai good organization. Izvi zvokungoti revolution tiri mumachannel maWhatsApp group izvi akutungana kwembudzi hapana zvinobetsera bai kupedza nguva kwatiri kuita kuwaste time yevanhu. Ngatiite revolution ine musoro ine zvinoshanda. Tisataridza kuti tiri kutsvaga mari murevolution yatiri nayo. Ngatimbomira izvozvo. Vanhu ngavasacrifice kushandisa mari dzavo kumadata, kumaWhatsApp nezvimwe zvakadaro. Tisacrifice. Tine dambudziko redata nemafoni nemishini yekushandisa, but hapana yekutamba. Vamwe muri kutozviita nenzara, asi vamwe vari kupiwa mazimari vachidya nemazimota. Isi hatina mota dzatinadzo, isi kana mari dzatinadzo. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndinokumbirisa vana veZimbabwe, ngatibatanei. Once tatendera 2030 kuti iuye, remember kuti yakagara ichidimanda one party state kaZANU-PF. Rizivai kuti imi muri kufunga kuti i2030 it's a one party state, nyika inenge yakutongwa pachieconomist. Mutemo spirit iri kuya ndeyechina iyi. Zimbabwe ZANU-PF iri kupuwa mate aya neChina. Kuda kuwana trick yekupinda naye mukati mewanhu. Kugadzira one party state uku. Chasara manje kuchinzi ngatigadzirei mutemo. Nyika ichitongwa zvino zvema-election zviri kukonzera nyonga zviri kuzodai takuda kuti tichigadzira one party state. Saka ngatibatanei titorwisa zvinhu izvi before Congress iri kuitwa kwaMutare. I think kuti vakasukuere vari muSouth Africa vari kuinzwa kuti kana kuti vaJonathan Moyo arikoko, vese varume vese vakadzingwa vaya muG40 vanana mai mujuru, tiri kukumbirisa zvikuru kuti odhe isvike kuna handiyanzvadzi yangu kanda achihoroka mwana wakwanyandoroka kudotito. Saka sevhia ndo pano parushinga apa. So nyaya iripo ndeyekuti ngatikurukurei tionesane. Kuopposition kwacho ikoko ngatishande ine simba futi. Tozviziva ndo bato rangu inini opposition rinotungamirwa naPresident Chamisa, but chokwadi chiripo mai manje tikada kunyanya kubudikira maningi kumira neopposition, still tinenge tichizorwa kaunda. Vamwe vanotisuduruka vachiti vari kuita zvinhu zvavo zvebato ravo. Tikada kuti timire neZANU futi vanosiduka futi, isu vatasuduka todzokera kubato kwedu. Saka ngatimirei tiri pakati nepakati, taure tichidzisa, uye vanhu ngatiedze kurespecta maleaders ese kusanganira vaChamisa vacho. Ngatirespectei, ngataure politics dziri straight kwete dzine kuwandirana. Ndinokutendai mazvita. I think vari kunzwa audio inei panenge pane mamwe mafungiro nekumwe kutaura kunenge kwapo. Machifi masoja vanogona kuita imwe plani yavanoita ikoko kumilitary ikoko, wana comrade wana Sergeant Doe vanoita imwe plani dzavanoita kumilitary ikoko dzekurugurutana nekudzidzisana kupolisi uko zvakare, madzimambo nemachifi nemasabhuku wemachechi. I think nyaya iripo ndeyekuti tiuraye, ngatiregei zvokuti 2030 ngatiurayei nhau ye-one party state ndio iri kudeclarewa neZANU. Ndinokutendai mazvita, muwe nenguva yakanaka. Baba vachinogurei, maita basa.